Semutambada tirove Kumbiro andiri ya Semutambada tirove wewe andiri ya Semutambada tirove pakatika Semutambada pakatika Semutambada pakatika Semutambada pakatika Hearty, reporting to the angel. Reporting to the angel. Waya mutene uloti kuniko. Nicodemus. Ukana matasa kaneka uloshika kupiko. Leviticus. Wasoona niko pakutenda. Simon Peter. Zikati kuniko neneka. Eve. Wakupetesana kuti kuniko. Mother Mary. Tapio. Romance spine for the Pitani Pro. Afana to Supekashana Driver. Jumanja Wakachueba Kebenika. See Pinity Horomite. Tell your Shuri Pinifo. Walk out web. See Pinity. Horomite. Dangerous. Akiro. Pow. Riggedy. Vo. Va. Atsuka pamba. Paka tsoka pamba. Akambuja Yesu kuti anoenda kumapawa achidzoka. Vachuna mota dzikasiyana dzisvika pamba achidzoka. Saka izvezvi akavaka imba ne 1 month 5 rooms. Imba yakanaka. Akaturunura imba. Ndokubva avaka imba yakanaka kudarika imba yababa vake. Iye ari shirikadzi inogara eka asi ari muyati mababa. Okay. Ndofataka kuti ataka kudaro ndokuchitaka kupinza varume mumba imomo. Amai. Motokari dzayo dzichimira dzimwe dzaitomira Beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down, oh, beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down, Yemeni wo, Varui avana piro mumba, iwe, chirongwa chino boshongora segment, tiri kuchikosherwa, neva Zimbabwe nyeendri kutaura pana pamuri yeZimbabwe yekuzvishavane. Nyeendri kutaura ndiyekuti mwanasikana uyu aisa pamusha pakapa. Akatanga iye kuratidza kuti iye pachake ari kutora varume vachiuya pamba apa. Vachipinda mudzimba, vachibuda. Rainzi besanwa muri yeZimbabwe. Rainzi besanwa mushure mekupinda muvarume. Hapana kuita nguva yakareba, nguva diki. Baba vake vakabva varwara, vachibva vafa kudaro. Pamba apa vanhu vakabva vauya pari parufu zvikanzi toita seiko muri yeZimbabwe baba vafa. Vanotorwa muchipatara kumochari kubva vaiswa pamba zvikanzi vakomana. Pachibva panzi izvo baba vasati vafa vakaudza vazukuru pamwechete nemadzisawira kuti mwanasikana wangu uya nemba yake ari kugara panapa uyu handidi kuti kana ndakuenda kunofutsirwa kunovigwa auya aonekane nepapot viewing pai handisi kuda kuti auya andione. Masoko akasiyataruna baba vachiudza vanasawira nevazukuru. Yailo nguva yekuti vanhu vanoda board viewing vakomana audzai munhu vanhu vaite katutuka wakaukana varucha ndibhosi rakairi rine mari plus vangatora kumhanya kutirisa baba kumochari kuita zvinhu zvese chikafu chepamba ari kuzviita. Kusvikira vazukuru vati vakomanaka munhu akafa tinozokunetseka nemhosva iyi. Regai titaure nyaya iyi ndovanodzava muukama. Zvikaite zvakataurwa vanhu vana kunonoka kuungana apo vanhu vanotogadzira kunochera musha. Zvikanzi musati vachera guva vakomana inzwai nyaya iri pano vayana vazukuru. Zvikanzi mwana uyu anzi asaonekana nababa vake. Vachibva vatonzi dai zvaigona parufu rwangu ngaabve pamba ipapo handina kumudzinga imba yake ngaigare. But ngabude zvake owana kukumboya waya. Kana ndichinge ndachengetwa rufu rwapera vanhu vaparara osotsoka zvake. Hey, ndobva audzwa mwanasikana akaita inonzi don't care kana kumbovhunduka kana kumbosvika kuti akafa ndimudhara. Zvikanzi ko zvakaipei ini ndiri kutsvaga marini zvatondimisa basa izvi ndakubuda zvangu uyezve kunyange ndikaita board viewing yekuvaona baba ndina chezova mutsere. Regai ndiendezve mwana ndokupfeka zvake ndokurova gogo munokaziva kastep kegogo boys chero muchiti hatigone kufamba pandikarova gogo inotochinja
hobe kubakunde amekubakunde jekesa musutu kubakunde kufamba uko akabuda muyadi ndofarua zvake motanga satatenga zvake but haiwa akavaka mariri akarogedza mwana hana nemusikana webasa right zvabva kudaro zvikanzi nevanhu atisatechera musha vakomana but kazhinji shoko rinosiyiwa nemufi rinodiwa kuti ritaurwe vazukuru mungane makatotakura munhu mutaura uchiri munhu ari muchipatara uyu taifanira kutaura isisu nehama yedu kusvika pakadzika kuitira kuti tisarasika kusvikira vati vakomana ngatifambei zuva roro 1 iroro ndokutaka kufamba ndokufamba nokwenda kuti iwe 6 vachifamba mashoko avainzwa ndeyekuti vakomana munhu ane chigumbu uyu zvaine chigumbu ma1 zvikanzi no atisatapedza chokwadi ngatide sei sezvo tichida kufamba zvakare tinotenjera kudzorera munhu kumoshari munhu ndobva adzorerwa mumoshari adzorerwa kumoshari ndokubva vataka kufamba kudaro umwe achibva ati ndiri kukumbira kuti ndinosvika pamba ndiri kuda kuona munhu pandakakutarisai mesem hapana munhu akatsamirwa nababa wenyu nemufa watiri kuona hapo tingasvika here pamba ndoda kuona wamuri kunzi akarambidzwa nemufi kuti andione right ndobva asvika zvikanzi uyu pakakonzi uyu saka no ndakubva regai ndikuudzai Zimbabwe nzira yandinoda kushandisa kutaura nayo panapa ndeyekuti mundinzwe nokuzopedzisani pfungwa dzenyu kuti zvandikutaura zvorevei okay makadzidza mhani vana veDeshilo FM murume wandiri kutaura uyu mukoma KB baba vanomubatsiri vakati vachishevedzerawo mwanasikana uyu achifamba kuenda pavari akati zvokudanwa nokuti akanzi ngabve parufu ndokudanwa ndobva auya afonerwa vachikusangana naye vakada kumukwazisa ruoko vakabva vadzora ruoko rwavo nguva iyoyo vakataka kuchema misodzi ndokubva vazvibata ndati ndokubva vakotama kana chiri kukotama mukoma KB vakakotama right ndokuzama kuzvishingisa ndoda kutaura Zimbabwe yekuti tinzwisisane makaona munhu kana ari mubhazi achikumbira risesi ndoshona ndotera naye mukamunonokera akwanise kuzvidzora zviri mukati asi maoko akanomashandisa rinenge chingori kukiya kuvhara ndo zvakaita baba ava neimwe nzira baba ava vaizodudzira vachiti vanga vakutonzwa sekunonzi nemudzimai uyu murume nemukadzi vakuda kusvika panguva yekuenda pabonde asi vasingazivani vataka kusvika apa mubatsiri iye akutoshevedzera kuti ndinozviziva kana imimi zvakubatai imba ndinayo handei asingamunyari kumubatsiri akashevedzera kuti ndiri kuda mubatsiri chaiye n'anga kana maprofita vakasimba handirambi handizvikoniwo kuzvitaura mushonga ndinawo but ndiri vanhu vakasimba wandiri kutaura wamuchauya naye pano akatora mushonga wangu ndichamupa imba yangu iyi ndinovaka imwe yes pakauya 3 kukazouya 1 nokupedzesera ndiye akataura akati kwete handisvike paari ngaamira ikoko amira ariko ikoko zvikanzi anomutevedzera ndeupi ndobva uya ari mukoma zvikanzi ndoda mumwe mukadzi sezvouyu mukadzi ndobva kwashedzerwa musikana zvikanzi izvezvi zita remusikana uyo ndiani ndobva rataurwa zvikanzi iwo unonzi ani achibva ataura zvikanzi izvezvi kutaka kwandiri kuita panapa hauchisiri Evelyn Josephine zita rasisi vako ndorata kushandisa panapa auri tedzera zvandotaura akanzi ita ndine Josephine toda kubuditsa mhepo nemweya zviripo tobuditsa mweya zvo ndobva varohwa nemvura mweya wababa vakafa vachiri kumoshari vasati vaigwa pasi ndiye tuku pane muning'ina ndokutaura zvikanzi kana vida kutora mushonga wakachengetedzwa but pawakachengetedzwa pakavanzika ini ndini ndaita munhu wokutanga but kumashure kwangu kune vanhu 23 vari munzvimbo inoyi ndisati ndataura vamwe vanhu vari kunze mushonga wainawo ndewekuti akateresana nemurume anobva anzwa kuda kumuda asi mushonga wacho waanopfeka unopisa varume nevakadzi vari munzvimbo munomu endai munotarisa madzibaba enyu mukaona vakatsva vese vakatama nemwana uyu kusanganisira nini baba vacho ndini wacho waakatanga mushure mekunzi nen'anga yake kana uchinge wabata baba vako uchaita sei usamira ini ndakashandiswa nenzira handina kushandisirwa nzira yemushonga ndakazoita bonde naye ndashandisirwa nzira yokushandisirwa madrugs ndokubva ndadhakwa hapana chandakaita chinoshamisa kwaari asi yenguri nyaya yekuti ndapinda maari here chete ndi baba vari kutaura pamwanasikana wandiri kutaura asi munhu mukuru munhu ane 11 years angakuita seyu akutaura saka zvikanzi izvozvo vakadzi vakaona kuti
icho kwadi vamwe toshedza kuti kumba kwangu atisi kutofara izvozvo murume ari kurwara zvikanzi ndonyaya yachona kusvikira iye ataura mashoko ekuti angambotara shoko rekuti inini pachangu anenge akwanisa kuziva pane mushonga uyu ndichamupa imba yangu zvikanzi madzimai uyai pano ndobva ashedzwa anga akuchira makuenda nokuti zvataurwa nemhepo ari kuzviziva zvikanzi no izvo zvikutaura kuno kwandiri kucha ndobva ashivedzawo maanoshanda nawo zvikanzi ndiri kukumbirawo tenderedzai panzvimbo patakamira pano torai hoko yangu mutenderedze hoko yangu isukirirei jira tenderedzai patakamira pano wese ari mudenderedzwa ranyorwa iri auchabudi kunze kusvika tapedzera mwana uyu musikana uyu ndokuda kubuda achikurosvika palaini ndiye rikiti ndobva dona padzi zvikanzi musatya veukama vana baba nedzimwe hama dhonzerai varume vakanga varipo vaiziva kuti mwana uyu vakatamba naye ndopane hwani akaita zvokunosumudza mana yachinomukanda akatiuraya munhu uyu akatiura zvikanzi nevanhu wakaurayiwa nei achatauri taura nyaya yako akatiuraya munhu vakatiuraya neiko achatauri so kutaura kuti kwatamuka ndomubatsiri madzimai torai murandakadzi uyu mubude naye muende naye kuchimbuzi so zvakazoitika ipapo manje mubatsiri akabva arivara kuti isusu tataura kuti pane vapane vanhu voda kutiza vakafanana nemwanasikana uyu ndichibva ndatinyorai denderedzwa madzimai anokwenda kuita 4 vanga vari mudenderedzwa vanga vari apa nzvimbo iyi pavakaenda kunobuda nemusikana uyu vese pasi kudona vadona zvikanzi vamotora inofunga imhepo vasi pakadonha vanosvika 16 mubatsiri ndokutoti no mani vari kupfura denderedzo ratataura riere ndatapadarikwe ndo pakazoti zvakare chibvisai jira tevera zvakare maonyora uchitenderedza ndobva tenderedza vanhu vaya vachibva maiva mvura vachibvamuka kwakuenda mukoma KB inzwai Zimbabwe mukadzi uyu zvaita ane mushonga wakapiwa wehwesvo wekuvarume pamwe chete waanopfeka wekuti kana achinge aenda chero wambotamba naye ukaenda unofanira kudzoka but pane mupfeko iye pachake vanhu ava vatambi naye zvokuti ivo vanhu ava vanogona kutora chirwere kwaari anotora zvidziviro zvemadzimai ndo zvinoiswa mushonga mukati then vanhu vanenge vachitamba nemushonga unenge uri mudziviro ndobva atorerwa uyu zvikanzi izvi wati ushandi paimba ndokutanga kungochema zvikanzi toita sei nokuti baba pavakabudirwa pamwana uyu vakataura vachiti kune vamwe 23 vemunzvimbo munomu vachatevera kumashure kwangu zvikanzi mubatsiri tiudzei pane shoko rataurwa nemhepo toita sei nenyaya yataurwa nemhepo kuti 23 vari kutevera iye achibva taura mashoko ekuti ndichaziva zvokuita ndichagara pasi nomubatsiri avafi havo pane kufa kwavaiita kana kuri kuti ivo havachakwanisi kucommunicata neni kuti kana vanzi vanhu ivo vatori nenguva yekuti nguva yakati ikasvika vanofanira kuunza mari kwandiri whether vatamba neni kana kuti havana kutamba neni nokuda kwemishonga ivovo vanotoya kuzoita sei kuzosiya mari but zvokuita ndinozviita ndichagara pasi nomubatsiri saka nezuro ndo panga parongwa nyaya yekunzi mutumbi uina unotorwa uite sei uvikwe saka unozotorwa nokuti musikana uyu akazoti inini pachangu ndabvuma nyaya dzangu but ndakarohwa vanhu vakati kuchiri wakarohwa wewe enda unoripota kumapurisa achibva ati chindimirira ndine unoripota kumapurisa saka vanhu vanga vamira kuviga mutumbi vachiti vanogona kudhisturbwa nemapurisa auya pamba apa ndobva vamira kunotora mutumbi saka nhasi ndibonifonera vachiti tiri kumufonera kuti atiudze kuti nyaya yake yemapurisa ndiyarini tienderere mberi nokuita sei nokuviga nokuti vamwe vakuru varipo anga uripo ipapo nokuti tinoziva kuti mapurisa akanzi ari kuuya wese anga ari pachitiko chechinezvi anotorwa nemapurisa achinzi toda kunzwa kuti nyaya yakamira sei kusanganisa vakuru vanga varipo so iko zvinozvi haasi kudavira foni musikana kudayira foni haasi kuzivikanwa kwaari here akangobuda aiwa ari muarea imomo but haasi kudayira foni and akanzi iye nomubatsiri ndichakuda kana ndakuda ndikati uya apa anga achifonерwa nehama saka kuzvinova zvakabva vati kumubatsiri chimufonerai musikana uya saka pandapinda pamhembezozo ndasati nanzwa kuti kana afonerwa nomubatsiri asvika here panzvimbo but munzvimbo imomo vakadzi yange ichingori zhowe vamwe vachinoshedzera kuti ngabve pano but vanga vachiti vakataurisa votaurira pasi voitaka kutya zvakare kuti ko kana akasabviswa zvainazvo tinosara taita sei mubatsiri haasati abvisa mushonga uri pamudzimai uyu aiwa asati aubvisa chirongwa chinoposhongora segment rike ndikuzivisa ndichiti ndine urombo mhuri yeZimbabwe kutaura kuno kwatita kunzvimbo ikuwadzana 3 ine vanhu vakaungana vari mukati mekuchema mushure memwana ane makore anokona kuitawo 3 years azvisungirira mwana komana ane 3 years ari mumuti izvezvi muri yeZimbabwe ndichibva panapa ndo pandiri kusvika
Baba Isabel 3 years kuti inozvisungirira sei mwana komana ane 3 years ane 3 years awani ko akazvisungirira atofa ndobva ndabva ipapo mukoma KB pa Southern Park apa pane nyaya iri kunetsa yekuti kune mukomana akaroora ane mukadzi wake nemwana 1 anogara ku Southlands na amai vake mukadzi ari kumusha pamba apa vanoroja imba imwe chete amai nemwana komana uyu vanorara imba imwe chete mukadzi ari kumusha mukomana anoti akati mama ndirogara nemukadzi wangu kuno amai vanoti iwe ndakakurera kana wafunga kuita izvozvo ndozvisungira hangu ndofa usara nemukadzi wako so mukomana akatirega ndibve panapa ndiende kunoroja vanoti ndinofa saka ivo izvo zvekutaura kuno kwatiri kuita vanorara imba imwe chete nemwana komana wavo ane mukadzi nemwana 1 mukadzi achibvaiswa kumusha mukufamba mukomana ari kunzi nevanhu kondeipiwa njichira iyi kuti ndorara imba imwe chete naamai mukadzi anoti izvo ndiri kumusha kwamunozviitireiko izvi iye ari kuti ndikada kungobuda ndinogara nemukadzi wangu ndikati ndinoda kunoroja amai vanoti ndinofa ende zivati ndikafa ndiwo wandiurayisa Zimbabwe baba vakafa kudhara amai ndiwo vasara vapenyu mukufamba kwedu tiri maCID tiri matikitiva tiri maCID tiri matikitiva mukufamba kwedu tiri maCID tiri matikitiva tiri maCID tiri matikitiva mati chiri kuitika papa kasamba anoti wilo pulo man selector icho kwadi muri Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza kutsudzira nekufafadza dziri kuitika matima nawo senyika ino ndecha mukati medhobu tare dhorobha mandinochivetera kuti Southern Park mune nyaya iri kuitika muri Zimbabwe yemukomana wandingata 24 years kuberekwa nemukadzi wake mumwe chete amai vake vanogara papa vanogara papa pamai vake vane rumu imwe chete vari kuroja ipapo yavanogara ipapo mwana komana uyu na amai vake vanogara imba imwe chete vanorara imba imwe chete mukadzi ane mwana akabvanzi ngainde kumusha amwana anoshindira kuti izvo mama ndakura ndofanira kugara imba yangu nemukadzi wangu kana kuenda kunoroja amai vari kushivedzera kuti haubve pano haubude mumba mangu kana kugara nemukadzi wako ngaagare kumusha ikoko ukada kubuda pano chete ndosungira ndobva ndafa andi baba wako akafa sara ndiri ndikafa inini uchanoudza hama dzangu kuti ndineta kuti amai vafe apo akakobuda padzeri kuti ndiye anorarama machina mai vanhu vari kutozviziva shoko riri kumusunga nderekuti vakafa nezita rangu hainzi ingozi here neniwo ndorasvika kupi njerara mberi mwene machina amai vachiti kukakobuda imomo ndozviuraya asi kana ndafa ndowandiuraya akakwanisa here kuenda kunokwenyera ana sekuru ndo zvaruda kunzwa kuti ndoita sei nekuti ari kuti hongu ndinonovaudza ana sekuru vacho ndo ana mai vacho ivavo vakasazvigamuchira zvinopera mushe zvaane nguva yakareba sei zvichiitika zvokuti ari kugona naamai kadzi akatopona mwana iko zvino zvativa mu7 months anongonzi tumira chikafu kumusha Baba Isabel po rikiti vu ingoskeresa meno zvaita foni yacho. Baba Isabel, pamba apa panogarwa naamai nemwana komana pane dzimba ngani? Ndiyo imba iripo ayo 1 ndiyo rumu yawo iyoyo ikangova kwayakadaro iri 1 asi mwana komana ari kuti ndiregei ndinoroja. Okay, regei ndinogara nemukadzi wangu. Anokwanisa kunoroja? Anokwanisa kunoroja nekuti anobata asi shoko riri kubva kuna mai ndirekuti ukabva panapa ndozviuraya. Zvese anogona but ndo shoko riri kumusungera kuti mai vangu wofa here baba vakafa ndo mai vachona handizopene ngozi here kana kupomerwa mhosva yekunzi ndindauraya mai. Ndiani wabweresa nkhani ku National FM? Hanzvadzi yaamai vavo chaiche sekuru hanzvadzi yaamai kuti ndozviri kuona sisi wangu. Saka mwana komana anogona kuenda kwa mzanzi. Ndabva ndamufonera ka abva angoti mukomana bosho waudzwa nani ari kutotya kuti pazvinosvika kuna amai pamwe. Dai matikwanisa kutaura nemukomana atototaura naye kuti mumba mavanenge vakarara makamira sei mune mibhedha mingani vanorara sei pamablanketi hofa timvesese asi kutenga mudziyo kamupfurudziwa mumba maamai kamo. Imba ndeyamai. Mudzimai paakazoenda kumusha aigara kupi? Mukomana aitombogara pake ega. Okay, achibva aendesa mudzimai kumusha achangopedza kupona asi 7 months sedza apona idzi mama vakati auya kumba ndifunga nhoroondo iyoyo akatombotaurana nasekuru
muchire mukuti na sekuru uri kutifambisa sei. Saka isusu kana takuti pakabva na sekuru bvunza mukomana uyu anokuudza zvimwe zvacho ndangomira sa sekuru pakutaura nyaya yekuti zvaari kuita hazvisirizvo tichazotsoka takumbhadharisa. Umbunzo se ukamubvunza ari kuti mukomana sei sekuru achibva kurondedzera zvese kuti iye kwandiri akatomboti vari kuti ndozvisungirira, but sekuru ava vari kutaura nyaya idzi nasisi vavo panenge pasina kuita sei kuwirirana, but vandipa zvakare dzimwe namba dzedzimwe hama dzavo vakomani vaningina zvakare kuti chimbofonera futi umve mukomana ubva ati paita munango baba Isabel emi kudini kocha muharare paka Harare +263 inzwa Zimbabwe pakaita mukomana ane makore anogona kudarika 10 ndokubva afamba semukomana semuvhimi ndokusangana naiwe mai wandingashivedza kuti mai chikonzera munhu atori nemwana uye zve atori munhu mukuru kwamuri ndokukanda shoko asi makandirano shoko ndiye kudanana zvemumugwagwa ndokuvimbisana kupanana mari vamisana kupanana mari akapanana kudaro mari hapana mari yakazobuda ende pane mashoko kuti pakazoita tumwe mashoko tekuharasana twakazobva taakutaurwa nemukadzi uyu kutaura kuri kwati mhuri yeZimbabwe garirai padhuze nokuti kune munhu akafa nezuro ari kunzi nevanhu haasati afa tichamumutsa nezuro kwakauya mumwe munhu akazama kumutsa yei baba Isabel yei muri kuti tsitsa kusvikira munhu atakurwa kuenda kumochari izvo kune mumwe zvakare mbuya wechikuru ari kuti hana kufa ndomutsa munhu. Regai ndipinde zvakazara mukomana uyu adanana nemusikana ndokubva vawirirana vanoti vakaita zvavakaita ndokubva vashachana mari but mari yakataurwa apa yanga iri 20 US mateni maviri 10 euro shibiri bini 4 vawirirana kudaro hapana kuzobuda mari apa zvapasina kubuda mari apa musikana ane zvakaenda kanoita mukomana ndokutaka kurwara mukomana taka kurwara kudaro ndokubva munhu asisatauri vataura kuti asisatauri ndokuenda naye kwavakanoenda vaenda nekwavakanotiita kwakanosvika achinohetsura ndokwakwanisa kutaura kuti aiwa ndakaita zvakati nemusikana akadairizvo vanhu vachibva vamuziva mukadzi uyu veukama vachibva ikoko ndokunanga seti kumukadzi vaenda kumukadzi uyu ndokusvika ndokutaura naye zvikanzi aiwa ndipei mari yangu mari yandakachacha yanga iri $20 asi veukama vakaunganidza mari ndokuunganidza mari inosvika $30 vaenda nemari zvikanzi haina kukwana mari yandaida $20 asi mai enayo ishoma nokuti yandaida 20 nenyaya yekuti takamboharasana mari yangu yakanonoka ndakuchida $50 Daniel Shiwidi pindi 4 wakachiwa makiminal mauri afa kudaro ndokwenda kunomushaedza mukadzi sikanzi aiwa haana kufa ndikasvika nomuka ndati inogona kuita sedhirama nyaya yenditira ndiye mukati meguta reHarare vari panzvimbo izvezvi atifambidzanini nepenyuro namba munoiziva tenderere mberi zvadaro mukoma KB mukadzi akashedzwa aenda kunotorwa mukadzi uyu akabva ati pane pandoda kuenda ndakuchikupai sekuru zvinhu zvangu zvinofamba nemumhepo sekuru enda munomutsa munhu ndokufamba nevamwe sekuru kuenda pane chitunda right hamai kumakunde kumakunde hamai kumakunde kumakunde yakaisa musutu kumakunde kufamba uko vakananga kune chitunda vasvika sekuru vaya vaita zvikanzi pane action yamaona here ndinasika pane action zvikanzi pana ripo zvikanzi zvakuda muridzi izvi mukadzi ndikuenda kunotaurwa amboda kusvika zvikanzi pakaungana vanhu kudai chizvikanzi aiwa toda kuti mutsive munhu wati munhu mupenyu mukadzi achibva asvika mufi ndokuvhurwa blanket kubva kumusoro kusvika muwest ndokubva atora sauti yemagodo nyaya ndiri kutaura mhuri yeZimbabwe ndiye muna rumochari izvezvi vanhu vakatoungana parufu izvezvi ndobva takakukwisa salt kubva pachest kudzika kunosvika muwest achishevedza nezita Peter zvikanzi akufema zvikanzi no hapana chinhu chikufema hapana munhu ari kufema so akazati rege pane zvimwe zvandafa kuti chese ndiite ndobva aenda so kutaura kuno wati nezuro munhu akazotorwa ndokuendeswa kumochari aenda kumochari zvakare pane vamwe mbuya zvakare vanenge vechikuru vataura nhasi zvakare zvikanzi aiwa munhu haana kufa vafamba zvakare vachienda kuhama dzemunhu ndo varisati anzweko zvinozvi kuti iwo vari kuti kudii but munhu akaendeswa kumochari rini nezuro
mati zvakaitika musi wechishanu. musi wechishanu ndipo pavakaita zvavakaita. Right. Dzanga dziri nguva pakasangana mukomana uyu nemudzimai uyu. aiwa nguva dzemanheru. Right. Mukazive kuti Eastside Ripiri Harare. kushe wekunze. Kushe wekunze. Mukomana asvika pamudzimai uyu vakawirirana. Vakachajana mari. Mukomana mushure kamekufadzana kwavakaita mukomana haana kuzobvisa mari. asi shoko iri kuzvino rakubva kumukadzi nokuti ndiye mupenyu. Good. asi mukadzi mukomana akazokwanisa kudzeve kukama kuti kumunhu akadai chinova chinhu chakaita kuti vafamba vachinotsvaga munhu wekureva kuti vanhu ava ichokwadi kuti vakambosangana asi pane zvavakawirirana pane zvavakakonana. Right. Vatadza kubhadharana kudaro mukomana achibva aenda. Vakachinjana mashoko. Mukomana achibva aenda kudaro ndipo akatanga kurwara. Angasatauri. Mukomana anogara nani uyu? Ukama mwana sida turoro. Okay. Anogara newe ukama. Right. Atadza kutaura kudaro mukurwara ndimo akazoendeswa kuti anobatsirwa. Pavakaenda kumubatsira ndipo pakatanga kungokosora. Atanga kutaura ndipo pakati pane munhu wanakati ndipo pakataura mukadzi uyu. Okay. Ndipo kama kati tinomuziva handei. Ndokufamba vakaenda ikoko. Vaenda ikoko mukadzi achisvika haana kuramba. Achibva ati ichokwadi but ndoda mari yangu inini. Takanga chejana mari. Aende vabereka vakaenda kare vaine mari inokwenda kuti iyo 30 years. Okay. Vasvika ne 30 years. Zikanzi yes ichokwadi but mari yatakanda chejana $20 but mari yamavaina ishoma nenyaya kuti takambokonana ndoda 50 years. Vachibva ipapo funga ngora uzamonoita sei kunowedzera mari mutumbo chivosara waita sei uchibva wafa nezuro. Ndiani ndine zuro. Ndiani akakonfirma kuti munhu uyu anga afa. Right. Iwo pachavo vakaona kuti bhodhi yanyarara. Asi zvakazara iko zvinozvi zvekuti munhu afa zvichokwadi ndizvo zvapari zvino nokuti munhu akatosakura nezuro akaendeswa kumoshari amuisiwe munhu asati akonfirma nedokta kuti munhu aita sei afa. Good. Nezuro pakatanga munhu kuratidza kuti upenyu hunenge hwakutonetsa paari ndipo pakanoshedzwa mukadzi uya akanetsa nomukomana uyu. Yes. Pakauya mukadzi uya ndiye akashedzera kuti mukomana haana kufa. Okay. Pane zvinoda kuingurira ndichisvika nobvaita sei obvamuka. Pakasvika asi akatanga kusvika munhu wakatumira uyu akabva kupi? kwanza vani kuti zvisekuru anogara aina sekuru munzvimbo iyoyo. munzvagara munzvimbo iyoyo. Sekuru pavakasvika vakaita zvavakaita kusvika vati zvakuda muridzi izvi. Right. Muridzi achibva shedzwa. Muridzi achibva svika akapinda mumba ndiye akasvika akabvisa blanket kubva kumusoro kusvika muwest nokutora sote yemagodo ndikutaka kukwiza munhu svikadza kufema zvikanzi hapana chinhu chatiri kuona. Kusvika vanhu vatoziona kuti munhu aita sei afa ndokutakurwa nokuendeswa mumochari. Pakarwara mukomana vakangoenda kuti vanhu vanokwanisa kumhanya nemunhu uyu kuenda kuchipatara. Vakaenda kuchivanhu kunova ndiko kwakanotanga kunotaura. Okay. Mushure mekutaura hapana zvakazoitwa. Hapana zvimwe zvakazoitwa. Izvozvi mutumbi uri kumochari. Mudzimai uyu akazopiwa here mari yanga ichida $50. Aiwa aida kuzowedzerwa. Tisingazivikani vakazowedzera zviri secret but kuyanga ichiri ye because pangapota kuti kana iyo itodzoka hayo nokuti munhu aita sei munhu afa. Hey. Yeah. Mashoko akachinjana pakati pevanhu kuti vatadza kunzwisana. Mungazive kuti mashoko akaita sei? Anongoratidza kuti mashoko ekuti zvaida munhu ari kuti handiri kupiwa. Okay. Chete. Zvako zvawaita asi zvandaida wena lode hauna kundipa ndiwo nyaya kangonana vanhu. Mukomana kurwara kwaakaita kutadza kutaura. Akatoka kutanga kurwara zvokusvika pamwe kusagona kutaura. Okay. That's why akazotaura kuti aite sei aende kunobatsirwa. Mungaziva here kuti chii chaimurwadza? Pane here pakazvimba pamuviri pake? Izvo tinokusangana nazvo. Pakaipa vedare Zimbabwe vaterere manyama inzwai munzwe chemuHarare icho. Ndachema zvangu vasikana vepatouchline vakaurayisa munhu ndarwadziwa. Varume siyai kutora vanhu patouchline ndapota zvangu. Vakadzi vepatouchline havana rudo ava. Ndinomutsa. Okay. Touchline ni rudo nemari. Nokuti rudo une zvaunosarudza pamunhu. Munhu akamira sei? Ane mwoyo wakanaka here? Anogona kunichengeta here? Touchline haina zvese izvo. Haivhete munhu. Touchline inovheta homwe yako. Okay. Even anorwara nenjere kana une mari aripo ndikambonointerviewa inini achitoshedzera kuti inini pachangu kana munhu asingadaritse upenyu hwangu chete kana unorwara nenjere kana ari kubva kutokanya zvidhina akangoya ndikamuti 10 akabudisa 10 ini naye ndio pane ukama wangu naye ndoda chi ndoda mari patachida nepagara hapana rudo panodiwa basa tinotenda. Saka munhu kana kuti murume anoenda kunotsvaga munhu anenge ari patouchline
unofanira kungonisha ukabata anenge asina rudo anenge achidei anenge achida munhu Alright, 0713-938-538 regai tiisiye ipapo please. Kana varume vatora vakadzi patouchline ngavabhadhare, apo ndipo panobva raramo yavo. Ndinonzi Beni paDZ Barracks apo. Ndinotenda Beni waita basa. Handitika paunoenda kunoudza muru anenge akamira kuti ndakuda ndoda kuenda newe, unenge uchitaurei? Unenge uchitaurei? Nekuti ungangosvika chete kuti handei pane zonotanga kutaura ndakufarira iwe. Pane rudo runenge rwamunenge maita ipapo kusumudza stepi kubva ipapo makatizwa dai. Yes. Asi wataura kuti ini ndakufarira iwe. Vavaisabhiwo ini hapana rudo pa bedside chinonzi rudo si zviri mumagroup. Good. Kune mukadzi wemumba kwaita girlfriend kwazoita munhu wepatouchline. Yes. Munhu wepatouchline tingamuti munhu anotengesa muviri yake. Mukadzi wemumba ndiri pana paizvezvi ndofunga nezvemhuri yekumba kuti zvakamira sei. Kukaitika kuti baba hapo kana bhara ribude nokuti ndive chii ndive mumba ndiye mukadzi. Kwabva kwaita girlfriend munhu wandinodanana naye anove muroora dondo. Mukadzi wandinodanana naye patasi kokumba wandinovigiridza anototi iye akaita problem andoshidzira kuti rega ndicheke munhu wandinodanana naye zvisinei kuti ndaita naye bonde anogona kutonudza kuti mwana wangu ari kurwara ndikamubatsira. Ndaende pagirlfriend ndiye munhu werudo. Rudo rwakadzikadzika ruri kuna amaisabhiwo kumba. Rudo rwegirlfriend ndinokuti dzikwedze nguva pane mabhasi stop unombomira zvoitira rudo zvakamira sei. Tobva taite patachirei hapana rudo. Hatikwanisi baba patitererai handikwanisi kubudisa zvinhu kuti pamukadzi wepaningi wepatouchline akarwarirwa hakwanisi kundifonera kuti mwana wangu warwara huyai kuno. Anotoziva kuti basa rinondipa mari kwaari handina kuriita. Ende kana ndaenda chikobuka ipapo kuenda zvabvarana musoti yasusakana ndiwo ende ndikabona nemunhu no complain ari pabasa. Beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down. Yemeni wo varoia vana piro mumba. Ona muchienda patouchline munosvika muchimudza kuti kudini ko mukadzi musikana anenge akamira ipapo. Hapana rudo apa. Ungatore munhu wokuenda naye out usina rudo naye here. Tiri kudzoke mumasure panyaya yezvichavane kuti adaona hedu kungoona senyaya yedu kuti nyaya yakakura kumativi akawanda. Yakakurisa because musikanawo muri kuona kuti akatosheyana murume namaiko. Panoda kuti pagarwe pasi patoonesana. Hama ngadzitoona kuti dzoita sei kuitira kuti kana vachitongopa mai votoripa vatoona hama dzamai vavaripe nekuti inogona kungosiwa yakadaro yozonetsa umwe munhu anga asiri mukati macho solo ichiziva kuti uri kurutivi rimwe chete naye. Amai vanofanira kuripwa apa. Vandofanira kuripwa then chero madziji efuti anofanira kutorya kapo makuna kaakatoitwa iwayo. Ichokwadi. Hama dzemufi dzinotochemawo chero iye ari hama yemufi but akauraya munhu kazvinhu zvaakatoita anyaya dzacho zoda kutogarwa pasi dzitombogadzirwa zvinhu zvakawanda makona akawanda nyaya idzodzo. Ichokwadi mukoma. Then uyo mufana uyo handiboni nyaya yake inonetsa. Iye ngaangoenda akakuhama dzamhama. Ndiri kunzwa muchiti mimi pamwe kuda dzinosvika dzonoramba. Kana dzatoramba handiti zvinenge hazvidi kutombobvunzwa umwe munhu unofanira kungoona wega kuti saka pachino inotori timu iwekika yakabatana kuti vamwe chete. Vanenge vari vamwe chete. Vanofana kutoti vabatsire muzukuru kana vatoti mama vakaramba achiramba pakutoita nyaya mbiri kuti aida mama vakabata kana kuti vari kurwara njere vanoda kuongororwa. Kana kusiri kwekuti vanoda kuongororwa kana vana sekuru vanofanira kuti vabatsire mufana uyu nekuti mama mudzimai wababa iye ane mudzimai wake anofanira kuita nezvemudzimai wake iye unoti runenge ruchiri rudzi rwokuti nekuti munguva yemumanheru mukomakepi toda kumboti titaure chokwadi handiti nguva yekuti mai nababa makagara pai muchironga maplanzi emuupenyu hwenyu muchimboonesana zvimwe zvinhu
sezvo pamwe dzimwe nguva unenge wamboswera uri kubasa saka iye anenge achida kuzoronga zvefuture yake namai here handi nguva yekutoronga zvefuture namai yakatodarika ya baba Isabel alright pedzai mukoma regai Samuel Gwaya tozotaura na baba Isabel because pane pazvida kubvunza pamwe hakuna dzimba dzekurara dzekushandisa pane imba imwe chete hakuna dzimba dzekushandisa pane imba imwe chete mukoma KT but tarisai zera ravapo zvitori nane kana kutoti nditoswera hangu ndichitoita tumwe tubasa tokumanikidzira kuti kana kutoti bhai ini nangu sumuka ndombonotorima ndiri kumushangu zvendine mudzimai wangu nekuti kana ivo mai handiti ko vanodii kuti vachinzi vanogara havo ikoko mudzimai mwana ochiuya kuno oya kudhorobha vanofa zvimwana akaenda kana munoona kuti nyaya iyi kutongotaura nyaya iri izi handiti muri kuona nyaya yatete vava vemufana wokurota achiita bonde nemhuka uya ndiyo iri pamufana anga achenjere kutoti tanga kuona sehope mangwana anomuka akatogrebwa namati SDA ipapa halo Patrick Peter Zulu yes Patrick muse kanjani na Patrick aseko washari bo uyu hivi uyu mukomana uyu ari kuratidza kuti ari kutofarira kakurara namai ari kusvika kufa kwamai aiwa asi kutya kufa kwamai ari kuzvifarira sei azoti kuna bhozho sei wazinzwa nani wanzwa nani azvinovhundutsa aiwa vanhu kuvhunduka ndofana kutofara kakuti aiwa zaita kanyaya yangu yakuchifamba manje kana akuda kuti chikisidzira bhozho wacho manje aida kubatsirika manje hazvibatsiriki orati ari kutofara kaingari ngomuwani pamwe amai vari kutomumanikidza but iye anenge ari kutodawo okay Peter Zulu ko kana amai vakachibata chimuti izvozvi amai kana chimuti regai zvamuri kuita regai mwana aende mukadzi wake kuti zvinhu zvamuri kuita nemwana amurozonyadzisa shoko rakubva kuna Peter manje rakubva kwandiri manje bozi iwo naikanyemba uyo anenge achiti akarara nani kana ari amai mumba aiwa anenge ari mumba anditi amai vanenge vari kukona kwavo iye ari kukona kwayo tiri kuda kuona kuti setup yemumba umu yakamira sei saka amai vari kutya kurara vega ndo zvavari kureva pamwe vanotya pamwe anocha idai serious avana izvo hakuna zvakambodaro moedza achiri kurara namhamba Peter Zulu monisa uyo musikana uyo adzosere mushonga kwakawana kuti hapana kwaanoenda nemishonga yake odzosera kwaakawana nokuti akaramba achidaro kazvinhu zvake at the end chinhu chese chinoitwa nemishonga hapana kwachinoenda inopera chete ichokwadi